Hi guys, hello guys, hi guys. Time mchitegana guys. What mchitegana. Mchitegana. Time mchitegana. Time mchitegana. Time mchishare mchitegana. Konyadzo ndo dzatakavinga zve pa Facebook. Ha. Ati munyadzira. Pakaipa. We are you guys. Ansitomo kumabasa patozozvona, no problem. Right guys, time to share live, mchitega vamwe, time to share live mchitega vamwe. Time to share live mchitega vamwe. Time to share live mchitega vamwe, time to share live. Sorry guys, nditobva kugym. Ndozati koko kwave late. Ini ndikutopinda kubva kugym izvozvo. So, ndosamchona ndisina juice. Ndanditobva kugym izvozvo. Ndangopinda ndikubva ndatongobatwa ndichibva kugym. Ndatongofonigwa ndibva kugym ine ndigai tichimanye kotoregere zviri kuchigwina kotomiswa nani hapana. Alright, saka ngatitei guys, ngatitei guys. Ngatifambei tipa 130 120 hanzi hapana side maikira tamaona zvokuti maikira wamaona nai challenge tamaona but chaita kuti abude unozati chii kokare mimi munawo enyi ne boyfriend yako kana boyfriend yako mukara mari kaburisa azvigonere because amusiro married muri singuka. Yes wari munenge muri basinguka. Nay, do not judge before you hear the whole story. Anyway, I don't know the story. I don't know the story. Tukutoizwa tese pano. I don't know the story. Right guys, share live and tiona tingaiti live tichitire wana enokuti vamwe mavata but atotaura izvozvo ndoda kudurura. Atoti aroda kudurura saka idurura in station. Saka ata hanga vatakazarikwa anoda kudurura. Saka ngatifambei guys, ngatifambei tichifamba tichishare live ande tione tichiona tashare live. Hanzi rakachena zvaro ndarifarira irori vasikana ina namboriona ine ananamboriona maone hande tione guys taweko kunyadzi vanhu hande tave pa 200 atifambei nenyaya guys, ngatifambei nenyaya atifambei hatisvikei atisvikei asingadi nyaya dzavanhu ugare wabva hako pano iwe ubve hako pano asingadi nyaya dzavanhu ubve pano. Anza nditi manuti talent atingazivi ndiwo unoziva iko kwaunenge uri, ndiwo unoziva. Esa atizivisu zvosikama newe muridzi. Right, andei guys, andei tione, andei timboiti live nevanhu 220 topenge. Itai muchishare live chero vanhu vakutoziva kuti vanotomuka. Itai muchishare live. Kanitenjivhara nechisikafu changu ichi waramba kubva munyaya dzavanhu. Iwo uripo pana ndiwamuka zvikuziva uripo munyaya dzavanhu. But anyway, ino platform yemunhu wese anditika ino platform yemunhu wese zvikuru sei vanotsikirirwa vaya vanoti tinoshaya kuenda kuplatform kunotaura. Anditika pano paplatform makasununguka. Platform yemunhu wese makasununguka pano without fear or favor. Anditika platform yemunhu wese unongouya pano chete. The platform tinongopa because community platform yedu. This is a condo. Saka mtonati pano uya vanhu vese varombo vapfumi vakadini vese vose zibuya zonke pano platform yemunhu wese. Anditika zvikuru sei vakatsikirigwa vaya anditi hanzi vanhara aiwa mavhensva undikombanise zvo vanhu varada kuti kudinga vamuke kuvata this time vanovata kunopisa kudai naiwe kuvata chi ishayai live guys. Kwanzi tubva kuTikTok ati mai wadurura chimu atizivi wadurura kwakuneiko kudururei kwakunei isitongozviziva kuti kwakune nanditotozvibvira kujima atizivi nokuti kuno kukadzichiri ndobuda mujimi every day exactly na 9:10. Saka ndazotombononoka ndichitaura zvangu navo vandifonera. Right, ngatifambei handei guys, taku 270 handei 276 handei
276 284 and 81 time chishare na mchitega live up mchitega na mchitega 286 and 81 286 and 81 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 akamirira kutokwira papa but angakwiri zve ne number shoma zviti tikatoirega kangozota mangwana zvoma mangwana anenge apedza shungu anenge apedza shungu mangwana regai muna uye kuchapisa muna uye kuchapisa right taraita apa twanzi 12 midnight 12 mukai 12 midnight zo mukai na 12 zo munoda nyaya dzavanhu saka mukai tapa 323 ande tato mukai mutsanai munyatso kufunda da kuti 12 muka tapa 333 ande hanzi mumudze kuti vandi unblock iwo chitaura so talent no unblock say I always teach you kuti musautaure zvinhu zvokuti munozoblocka kuma platform munosarira iyo zvaka block pana kusarira kusarira mu news nokuda kokungorasha muro musidza kungo BF akasvika pa platform pe munhu chero pachidi ingoona uterere udariki unoblokwa seke pano hapana sati to atimbononoki zvitinoto block pano blokwa munhu muona block veri muita kusekererai munona kiko atichengeti tokusikiso has live this time live this time and guys at least she keep 500 yes masiriri she keep 500 tripa 361 500 tozati vanhu vavata but 500 chet because this is normal live yedu pano normal live pasina kana nyaya yemunhu kana kuti normal live yedu tenge tiri kuma 700 800 ndo manamba edu saka tozati vanhu vavata si 500 ngaisvikwe 500 ngaisvike 374 vamwe vachati batira parodi painotanga kupisa vanhu vachauya andika vanenge vachifonderana kuti wosara muka tapa 386 ande 386 and 81 true dika 393 and 81 yaku 395 and 397 and 399 and 81 and 81 and 81 and 81 and 81 and 81 vauze vanhu vamuke chichimadhodha kuti kwai mukai uku mutsa vanhu vauze kuti hanzi mukai tavi 402 hande 406 hande guys teganai 408 teganai tikungoda vanhu 80 tobva tati takwana 80 tobva tatanga nyaya chipo handuri pa standby garawa isa request chipo isa request can you please uise request ndikuwe futi kuti kwaibuda munyadza vanhu nemasarura makatanda 12 o'clock izvozvi 12 o'clock mutove pa 420 muri funa 12 ndikuwe muchizvitaura izvozvo right chipo isa request put a request chipo isa request tatove pa 432 isa request chipo send a request chipo I know kuti Zimbabwe kwavakavata neku South Africa vavata vazhinji I know ku Africa pakawanda vavata hanzi edwa iwe manyashaka right guys chipo send a request chipo masirira anotega pana pavatopa uyi pana siwa chitoya nemagosti kai kwete ferera zviti azvigoni azvifi zvakaita chipo isa request kana kuti ndifone ndofona here chipona kuti uri ukwira tatamba 466 guys time chifamba chipo isa send a request chipo hanzi okay ndandibva kugym sha ndandibva kugym wena ndandibva kugym ndakatosaka taite kugym izvozvi ndakatofana ndobvisa masneakers chete ndobvisa masneakers tatove 506 right one
So ndarakanga mwandamita ndatongofonegwa ndiya ndatongofonegwa ndichibva ku gym ndobva ndatongoona phone call yapinda zvikanzi Simeri ndikukumbirawo live izvozvi ndikati platform zvikanzi ndandiri kuTikTok but ndatadza kukwira saka ndakukumbirawo platform yenyu vanhu vanditi enda kuna Simeri saka ndaichitotya kuuya saka pane mumwe munhu wauya naye ndikati okay no problem saka nyaya yacho guys inasani ndatoinzwa wani tinyatsoiziya takafanana tese animaona nokuti ndangoti achingotaura nganoti time dziri kufamba katika dibaichi live ningikiri live yacho so I don't know tikutofanana tese ndangoto receive call ndichibva kuningikiri ndichitobva kugym ndiri muroad so ndopatatosvika saka ndaudza munhu kuti achimudza kuti ngauya kwire takamirira pano takamirira saka ndopatiri pano saka ndopatiri chipo kana urimo isa request chipo kana urimo comment section isa request kana urimo comment section isa request kana uri comment section chipo isa request busana asanda kuona isa request has no add button riripo unaro one add button iwe Diamond Diamond nyasha unaro one add button unaro ndatongomirira iye kuti auye because anditi bayai live saka ndiye wandamirira saka ndokumbira kuti chipo time hatina wangu ita uchikwira fast ndiwanifonera ita uchikwira fast tiwane kufamba ne time hanza kutukana na my fayu kupi futi zvacho hanzi ndakatofanana iwe newe hansandanzwa angoti angonditi ndakaremegwa ndakazvimba chifuva ndikuda kudurura there's a lot so I don't know kuti zviri kufamba sei I'm not so sure takafanana so far hanzi mangwana mutino ewa mangwana ndiripo andisina basa ini adina chinda basa nasingamboiti life ndasingaiti life dina chinda basa but ndatonya ndiripo zvangu ari kuti TikTok izvo zvezvi speaker ayo because andimisaka pa live kunoko andimisa pa live kunoko mudze kuti wakamirirwa kwabaisa Simeri live uko vakumirira uko ndozvandoda here zvozvo asingadi zvezvo zvizvi nai kunu dai chibundo zvokupandukira ndizvo ndojamuka naye ungandibaisa button uenda ku TikTok kunotukana navanhu mutegei wandibaisa button iri mutegei ku TikTok ikoko mudedze kuti wakamirirwa uko mira ndiudze bro ndinotuma munhu kuti TikTok kunoti anomudza kuti naiwe hai mili kuti takamira kuno kwanti watibaisa button live ndiye mamusiya kwagudo kwacho mamusiya kwaendisa mere hanzi yako ndakamira kashamwari chipo ndoya papage penyu papage rangu ndori papage diki rangu iri ndo patakakumirira ipapo Meli Diaries Simeri Diaries randaka ndakapfeka chakachisi outfit chakaita kunge orange ne white so all right nai ndanoda kutotsamwa nai ndichangobva kuma 10 days kuti nai ndikambaisa mbuya wakuru chembere mukadzi mukuru kudai life ari kuuya
kwati ubva yamwe ndotobva kujima ndoziva ndichitopinda bva kujima izvozvi akuda hembe dzangu bhegi rangu rekubasa iri tori apa ipi chilaji bhegi changu chichitori patebhuri ichi yanditobuda nacho mumota iki aiwa ari kuuya gandibayirire foni yangu pachaja angasi zviri kuitika gandibayirire foni pachaja kakuziva kuti zviri kuitika kuda ndibatana foni asi tichaziva gandigarichaja foni. Thank you J Jacobs nemasters. Thank you nemasters J Jacobs. Thank you J Jacobs. Thank you Masiri the 20 stars. Chipo anogona kapeji kadiki katakavhura manje anogona kuva sirutaziva kutsvaga peji homberiya anomaona antimaona so ndifana kuda kuva kutsvaga peji homberiya mutegei panapa guys mutegei auya ndamuona Chipo right ndakuona to bring them to the camera. Chipo on a green button. Let's see. Add. I'm adding you, Chipo. I'm adding you. That one. Kuna kuma to 10, I think. I'm gonna put kuma 10, I think. Chipo, I'm adding you. There we are. Come add. Thank you, J Jacobs. Thank you, masters. I'm trying to add and to come add. It's 10 kunoku. 14 past 10, I think. It's 10 kunoku. Right. 14 past 10. Chipo iriku add and iriku ngoti add kana ikaramba phone up WhatsApp. Ikaramba ndokufondera ku WhatsApp kutaura pa WhatsApp ipapo. Ndikutry kuri nguku add ndoti adding. Thank you, Mr. Masters. Thank you, Tete. Thank you, my sister. Thank you, Mr. Masters. Thank you. You already achikusomuka kwadzinodzi paita starpat guys paita starpat chipo rega ndikufondera ku WhatsApp because inenge iri kunetsa kuedha pamwe network ku Africa. Let me call you on WhatsApp. Pane munhu ari ku UK ready me add then ukakwira iye anobva akwira rega nditire ku edha Susan munhu ari ku UK akakwira iye anogona kubva akwira ipapo hanzi page ari kwire aiwa ngarangara kukwira mazuva ano. Thank you Rufaro. Thank you Rufaro. Rega ndimufonere Nesuzeni kutoramba we rega ndimufonere ngoda yangu wants to join rega tone kazhinji kacho munhu iri kutonetsa iri kuramba kwidza ndenakwira Aisismeli. right wakwira Chipo uya personal account yako Chipo uya personal account yako page hadisi kukwira uya personal account yako Chipo chinja uya personal account yako. Thank you Dean nemasters hanzi bvisa ikepe ndiri gym wangu iwe ndiri gym ungandibvunzise iwe ndakatopfeka gym attire ndiri gym kunyatso kugutika ndiri gym kona ndakatopfeka gym attire ndiri gym kuona wani ndiri gym saka kugym ndakangopfeka cape so hangu gym yandichingoipfeka zvine basa da kuti bvise musoro wangu akatobvanganyuka right. Chipo yane account yako chaichaiyo yane account yako Chipo yane account yako isiri page yane account isiri page. Thank you wakoma wangu doc. Thank you wakoma wangu doc. Thank you very much my stars. Thank you star senders. Thank you all the star senders. Thank you star senders. Na wavinga kepo wavinga nyaya iwo wavinga nyaya panoda tarishe kepo yangu yesoro kana ndichimaketa company yangu yesoro randi kutomaketa one soro yangu asitara mubve majoina mapolisi guys muye ndikujoinisa mapolisi uko right. Chipo yane account yako kwanzi panga pachida sikaund radio riya andambokwira kumusoro bhegi rangu handibhegi iri kubasa ndikufa kudza ndibva kujim handibhegi yangu ishi ndiyetera ndakapfeka makuseni yayi handibhegi ishi nditobva kujim hembe dzona ndakatopfeka makuseni idzi dzirapa idzi ndangochinja ndichinda kujim chete ndandiri kujim yane account yako Chipo yane account yako Chipo. Thank you Tete chaiyo right kana kuti gandimufonere guys gandimufonere kana yaramba kukwira zvingatinetse izvi timufonere. Anzi demangoita no risi no
zvaizvozvi zviri kutoita mbichana saizvozvi tatodonha chokuti pano 15 kgs gone chaidzo zviri kuita ndozvinoisa nechozimbabwe yambopinda zvakanaka iko zvino yakudai chipo mambomira manzwa ichakuti adzoke kandakuita zvokuchimufonera ngaachiuya achifona because kukwira iri kunetsa ari kuuya nepeji ari kuiri mufonere auye papi ndimufonere pawhatsapp papapo right aiwa chipasi kutiktok ari pano indaa matanga atipaura itafoneko right vane kfm nyaya dzavanhu imi 15 kgs gone ris gone ndikuda ndichitoasi kundiona here tarisa ukona here ris tarisa mbijana slow tiri kuita slow tiri kusvika enaiva kushift hei mainini zuva murise vanhu vanoda nyaya dzevanhu vasikana nemaboyzi munese mukona maboyzi pfeka nyaya dzevanhu this hour ndikutai kufona ndifone pa ndikutai kufona imagine iye ngachifona waiti ate chipo chauchifonawo bedwe ingeda ikasapinda bedwe ye dikisi ndaseka apapo ndakahosiya Cynthia ndakahobudirira kuisiya zvakazoita ndakazobudirira kuisiya network tikaitimira we vanaudze vanhu hakuna munhu anovaukudza mumutwe aibuda munyaya dzevanhu because munhu wese nyaya dzemunhu anodzida guys zvakaoma hatibvi nyaya dzevanhu hatibvi right ndikuti naye ngaafonda because ndikusaiti kwangu inenge chito inogona kutove chito network chitondinetsa ivazuva paine pazvo zvevanhu vaye zvokutongoti akagarirei pasocial media unenge uchagofambirei pano neanoti hadzidi akatarisa aripo papanenge asingakomendasi aripo ndozvazviro zvacho zvinoshamisa izvozvo saka nyaya dzekuti kwaibude nyaya dzevanhu vanhu vangosiya statement iroro bedwe andingosiya statement iroro guys nai chipo nai michiko mirai akutofonekwa direct network yacho inobva yatanga kuti aumaine mwenaini kana nezvimwedu ndangoti achingoti zvimwedu achibaya live ndikati yacho ndechiko ndangowa chimwedu chenyaya chimwedu ndikati iwe ndo nyaya dzamuri kudaidzi angane munhu anga anaye munhu iyende kunga achanga aripo ipapapo amen regai muzviwire moga
ane munhu anga achidavirira wechirume anga ari pasaiti regai muzviwire muka panoshayiwa munhu anenge ari business minded anotoita matisheti akadzi munyaya dzavanhu hatibvi anoita mari anotoita mari munhu iyeye imi chivanhu kundipa heads up kutiktok kwakuchii kudii kuti atigobvunzawo mubvunzo kwai chii kutiktok chii chaachiitika kutiktok kwai anzi ari kutirai kufona ona iyi anzi ari kuzama kufona ona iyi idiwe network iko chiko naimo Hello? ya zvaita ndandatoshaya kuti ko waindepi network yacho yanga yotonetsa ore vanhu vacho kundifonera vakawandisa vanhu ngavambobira kufonera vanga vachigerei kufonera kuvaisada kufonera nokuti wakumbira live ava vachidiko kufona nai nokuti wakumbira live hakuda kufona hazviiti rai chimbo tauya pano chii chiri kuitika wangondibata foni chiwo ukati ndokumbirawo platform ndikati platform iripo chii chiri kuitika nyacho nditori lost in hs chii chiri kuitika inini chekutanga sisimeli manudzu sisimeli manudzu abudiswa yaye ndeyangu ichokwadi ndaimatora nefoni yangu yandaishandisa okay ndakazotorawo foni yangu iyi yandaishandisa ndikazopa kamukomana kana ndakugara nako kumba kukaita zvechingochani so alright kutora kwandakaita kamukomana aka ndichigara nako kumba kwangu inini ndakatanga kukaona pasocial media kachiitwa interview nachibanda alright ndikaita mwoyo wekubereka ndikabatikana ndikati inini ndiri mai ndine shungu yekuzosangana nemwana uyu alright zvisinei mwana uyu ndakazosangana naye I think 6-7 months later mushure mekunge ndamboona interview parobot ndikatomira ndikamhoresana naye tikatorana maselfi akanditi ndodawo kuacta nemi ndoda kusimudzirwa ndikati aiwa hapana chakaipa tora nhamba dzangu unozondifonera woya kumba zveshuwa mwana uyu akazondifonera akauya kumba tikaita skit taita skit mwana uyu akatorara kumba kwangu first day iroro akatonditi hazvinani ndirare ndozoenda hangu mangwana mangwana inini ndichimuka ndakamuka mwana uyu akaklina mba mangu zvakanaka chose zvaiyevedza ndikafarira zvangu unhu hwake handina chakaipa chandingati ndingadetecte pamwana uyo chandakaona pakugara kwandakaita naye aisuka aibika aiwacha aindirespect so mwana uyu ndatozomuti kana uchiti upenyu hwakanyanya kuomera ngatigarisane panapa chandadya wodya ichocho inini handachandinacho nditori munhu ari kutraya kuti vana vangu vararame but zvinhu izvezvi zvakandiomera kasi ndinongoda munhu anogutsikana kuti kunyange tikadya chingwa chisina majarini tadya asi taguta tikanzwisisana tikatanga kushanda tese ndikamutiwo ndine vana vairi vandinavo vandakasirwa babavo vakashaya zvandine vana vaviri ava vakava vanodawo kuriritirwa ende vanoda kuona unhu hwakanaka kubva kwandiri ini namai vacho saka inini kuti ndizosapota unhu hwako hwekupfeka madresi pamberi pevana vangu hazviite saka iwewewo chichinjawo mapfekero panapa mapfekero maitiro kana uchiita unhu hwako pamwe uchizouita uitire kunze uko ininiwo neniwo handizvifarire uye handizvinzwisisi tawirirana paye tagara aiwa handidi kushora taigara zvakanaka chose nemukomana dambudziko rakazotanga muri kurimemba pandakaenda kwasisimeki kunhamo yemwana wavo akashayika uye takuona ndakaenda kunhamo kwasisimeki ndakararako ndichiimba kuseni ndopandakazoonana nemuning'ina wamamavhi ina ndatombozviziva kuti muning'ina wavo
ndiye akatonditi sister maitsvaga chamba ndoda kukupupurira zuva ranhasi vanhu vese muchinzwa ndinoti mundiregerere kana iri mhosva kana chiri chitema kuti inini ndinoputa chamba inini ndinoputa chamba ndochandinoputa kunyange kuchechi kwandakatendeuka ndakatooudza kuti vandibatsiro kuchisiya asi ndicho chandinoputa ndicho chinondidhaka inini ndobva ndakatombokumbira naluka ndanzwawo vachitaura pavanhu ndikavakumbira naluka vakati aiwa isi todhakwa kwene izvozvo mangwana acho munin'ina wacho wamama vhindi yakazonditi chipo ndakazongotsvaga chamba ndinacho uya timbofamba timborova mumwe wangu ndotozviziva kuti unenge waita sei wachida ini ndakatopiwa chamba chiye ndakatoputa ndopakatanga mhosva yangu inini ndakatanga kuwirirana nemunin'ina wamama vhi zvandakutaura izvi pamusoro pemunin'ina wamama vhi ndakuzvitaura nokuti iwo ndaifunga kuti family issue haitaurwe pasocial media but ndavanzwa vachiudza vanhu maererano nemunin'ina wavo kutiktok kureva izvo kuti hazvina basa so munin'ina wavo uyu hazvina kuperera kumariro ini naye takachinjana manhamba tikaramba tichitaura kuzosvika pakuti vanhu mato mashamwari makutonzwisisana ndakanotisa kuti mama vhi vainyima munin'ina wavo chikafu mwana wamai vavo vaimudza kuti bika wega udye chikafu changu chandinoshanda inini semunhu wandakanga ndawirirana naye ndakamuti ayewa unouya chidya sadza rangu ranei ndadya inini chero rine sauti handitika so zvakazoitika ndezvekuti mama vhi vakazorova munin'ina wavo kutodanana chaiko ndotodanana naye munin'ina wavo ndotodanana naye mufesi wangu akandinyenga ndikamubvuma bhozi ndiri singu murume wangu akashaya ndiye atori pasaidi nditori naye izvizvi inandina murume ndikaonanenge achindida ndomubvuma I'm not married I'm looking for marriage ndikaona nditonditengera mavheti thank god nevana vangu takadya takaenda zvadaro mama vhi vaziva kuti vadzinga munin'ina wavo kumba amene angaita zvaangaita anga aramba kugerwa musoro anga ine rasta vavamudzinga kumba indakangona 5 o'clock noku padhoo pavo ene nasa ndatombomubvuma kaipapo pacho noku padhoo ndiani kokuseniseni nandidi kumutswa zvikanzi wakatorara mwangu ndadzingwa kumba ndikati kwadzingirweiko inhau yei zvikanzi tatadza kuwirirana ndakanzi wakafona nezuro iwewe nhamba yako ikanzi the trouble ikaonekwa zvikanzi tivhurire foni yako indikangoramba kuti handingavhure foni yangu ndiri munhu mukuru chaizvo akabharo ane makore mangani munhu une makore mangani ane 24 saka mama vhi vane mangani havana 26 here age is just enough aiwa inhamba ndizvozvo it's just enough that ndikutaurei ndizvozvo ndiri kudurura handina zvakawanda zvacho ngazvibude so ndanga ndapapi kuti mukomana akati tatouya wangu muka ndati muka ndadzingwa ndikati coach ngatichifonerai mukoma wako nditaure naye because ndinoshanda naye hazvizoita mangwana kuti iwo wotizira kwandiri iwo mukoma wako wotongori kwandiri uyo akati ayewa ngatisavafonere ndikati ayewa inini hazvizobuda picha yakanaka mangwana zvikanzi ayewa ndangoya ndipotere kunoku but ndiri kuzoenda kumba kweshamwari yangu pamwe uri kufungidzira kuti ndayozokugaririra pano aiwa ndiri kuzoendawo kumba kweshamwari yangu hanzi kudon view ndizvo nonzwi chi poiton kucod comfort indikati aiwa hapana chakaipa kana muchizoenda kucod comfort asi nini mama vhi vakanzi vandifonera ini ndikuudza chokwadi handisi kuzovavanzira because inini ndakaziva mama vhi before iwewe uyu ndobva atovimbisa akati azveshuwa vakakufonera unovaudza
havana kubvira vandifonera. Ndakatarisa koo yavo musi woyo havana kubvira vafona. Mukomana yakarara pamba pedu. Mangwana acho makuseni vandamuka vanenda kwaari. Ndikamuti ona warara panapa. Nyaya iyi mangwana ichazotsvuka seropa. Wakuomesera inini ndoita sei? Zvikanzi alright inini ndoenda nhasi kupi kumusha. Asina kupera nguva tichidhiskasa nenyaya iyi pakabva papinda call yemunhu akanga atumwa nemukoma wake. Papinda call iyoyo akabva adaira call yakafonwa pafoni pangu inini. Mukomana mbva ndatombomubvunza ndikati ko mushamwari yako inogofona pafoni pangu yapiwa namba dzangu nani? Zvikanzi kana ishamwari yangu haangambodaro, haangamboita snitch. Taura naye auye anditore tiende kumba ndikurerutsire. Ndikati alright hapana chakaipa. Chimupa madirections. Tichida kuti timupe madirections foni ichibva yakata. Uyu mukomana ndobva atoti achipo handei kumashops ndinokutengera hufu. Mumba mako hamuna hufu nevana. Handingakusiye usina hufu ini ndichienda. Tichisvika kumashops takabva tasvikoona that same guy wandanga ndichava naye pafoni uyawe akatomira pamashops kudhara nemota yake. Zvakatondinetsa kuti wazoziva sei kuti tinogara kunoku. But kuti ndibvunze mumwe wangu anga ane excitement yekuenda nemumwe wake. Mukomana ndobva atoti nditengerewo drink. Ndobva atotengerwa drink bva tatopinda mota make bva taenda kumba kwangu. Tasvika kumba kwangu kwanga kune vanhu vanga vatori ready for shoot. Taida kushuta maskits. Ini ndikutrayawo kuti zviite. Takuda kutraya kuda kuti tange kushuta paye. Mukomana wewe akatanga kungoacta zviri fani. Atanga kuacta zviri fani bva ndatoudza uyu ndikati iwe do you trust your friend? Ari kuacta zviri very strange. Zvikanzi I trust him, he is my friend. Ndikati alright hapana chakaita sei chakaipa pachenyu. Saka chande munotishuta zvedu maskits atingadzosere kumashure. Taenda kumaskiti. Tichingosvika kumaskiti mukomana wewe since anga atumwa akabva atuma munin'ina wavava kumba kudzokera kumba. Inini handina kubvira ndagadzikana because vanhu vakaita zvekudyarana vanhu vanga vatumwa vaivai vanga nekamota kavanga nako vadyarana. Ndobva ndazongoona mukomana wewe abatwa hembe akutonzi wasungwa unotengesa madrugs. Akati ndotengesa madrugs ekupi? Handitengese madrugs, unotengesa madrugs watoita sewatosungwa. Inini ndakutrayawo kutaura nawo kuti aiwa mirai chiite sei titaure tinzwanane chii. Uyu achibva pukunyuka munin'ina wavava achibva atiza. Achitiza ini bva ndasara nemapurisa aya ndandinawo aya. Ndobva ndavabvunza ndikati ndakuziva mhosva yemunhu uyu. Nini akauya kumba kwangu nezuro achiti adzingwa kumba vanetsana. Pamwe ndinogona ndisina kuudzwa chokwadi nemunhu uyu. Zvikanzi nevanhu vaivai kutotaurawo chokwadi kunyange nesuwo chipo. Hatisi kuziva kuti mhosva yemunhu uyu ndeyeyi. Tangonzi timunze paposition. Ndikati don't worry inini akadzoka since atiza anonditeerera. Ndinouya naye kupolice station iyi pandi muri mapurisa here mimi. Zvikanzi aiwa hapana kupolice station kwaunouya naye iwe unongofona kana auya touya pambe papo tomutora. Indobva ndati alright. Nkosi uyo ndobva adzoka mva ndagara naye pasi ndikati Nkosi uri kuona maitiro akuita nyaya aya. Aiwa Nkosi asati adzoka mama V vakabva vandifonera. Zvikanzi chipo uri kuziva here kuti munhu wakatambira kumba kwako anotengesa madrugs plus anoita zvemadrugs anoba. Vakataura zvakawanda. Ndikati zvese izvozvo handisi kuzviramba mwana wamai. Uchiona inini newe tiri family. Inini ndakatambira uyu mukomana we nekuti mwana wamai vako iwewe. Chipo? Committed suicide. So inini ndakatambira munhu nekuda kwako. Wangoti vanhu ngofona nezuro. Ndobva ndatokuti uya pamba pangu ndokupa address. Poya wotora chi? Mwana wamai vako. Zvikanzi handina chandinotaura newe chatotaura nemaCIO. Hapana kana chandichatombotaura newe. Ndikati aiwa
ndinogona pamwe ndakakanganisa pakumutambira kwandakamuita ndiregererowo. Hapana need yekuti tusu tiendesane kure kwese uko. This is a family issue. Kunyangwa akatotengesa madrugs, unyangwa akaita chambavha ihama yako. Akashorwa newewo waita sei? Washorwawo. Zvikanzi inini I don't care about that. Ndobva atoti iwo handitaure newe. So inini nekubhohekana ndakabva ndazomubvunza ndikati munin'ina wako ane 16 years here. So kana chiita zvaunoda iwewe, alright. Because ndatrai kukubhega as if ndine mhosva ndisina mhosva. Saka iwewe do what you want. Ndichikata phone pandiri kuti ndiende paFacebook ndakabva ndaona paiswa post yakanzi pane socialite rikuita basa rekupa mwana wamai vangu madrugs. Saka ndikatopinzwa ukainipa panyaya iyoyo ndikanopo ndisizimei ndikatosukisa munhu ndikatopfimira munhu akanobatabata uchida kuti ataure kuti akandiona aitaurwa ndini mukoma. Inini handinoti mutonge nyaya, handisi kuti ndiri right. Inini nditori munin'ina wenyu ndinokanganisa ende handisi perfect. Handitika. Zvadaro munin'ina wacho akazodzoka kumba. Ndikagara naye pasi ndikamuti ona reputation yakukanganiswa ndeyangu. Kurwa kwese kundeko kuti wo udzoke kumba. Whatever zvamakachadzana ndinonotaura on behalf of you. Ndakatora munin'ina wacho I think kuma 9 dzeusiku. Tikasvika kuma 9. Takasvika kuma 9 ndobva takasvika mudining makabadzwa candle. Kusina magetsi. Vaitaura kuti pamba pavo sola rafa ende hapana magetsi but kumwe kwese kwakanga kune magetsi. Ndasvika makabadzwa candle tichisvika ndatova mhoresa nemufaro nekuti inini ndanga ndisina chakaipa navo zvinhu zvese ndaiita nerudo. Ndobva ndakati tichipinda mumba mavo mwe ndikati adani munin'ina wenyu ndaona manyora pasocial media. Kana kubuda ndichitonge munhu anazvo but zvinhu hazvina kundimirira zvakanaka. Saka nepost yamaisa izvi kureva kuti upenyu hwevana vangu wakuzooma kudarika pawave izvezvi. Handitengese madrugs sisimeki. Handitengese madrugs, ndopika naamai vangu, ndopika nevana vangu vese. Ndopika neupenyu hwangu. Handitengese madrugs ende handitoziva kuti madrugs anotesta sei. Ndobva asumuka mukomana wenyu vavapfugama vatanga kurovera musoro wake pasi. Akati gu iwo vamama vhiya vachirera musoro pasi vavatanga kurovera musoro wavo vairovera musoro wavo pasi. Vakarovera musoro wavo pasi ka3 zvakasimbarara kuti gu gu gu. Vavatanga kutaura vakati ndinoroya inini. Ndiri muroyi ende vana vamai vangu ndinovakesa mukati mezuva ranhasi kuti havana chavanofa vakaita muupenyu hwavo. Havafe vakabudirira inini chete vachatarisira kwandiri. Ndikavatsura ndikati hasha ndinoziziva zvadzinoita. Dzimweni dzenguva unoriita nekuda kwehasha. Mamwe mashoko dzorai akati kwete ndiri muroyi ndinoroya ende ndakafa kare. Ndiri n'anga inini ndine machira arimo mumbomo kusatongoda zvangu kubatsira vanhu nekuti ndine nungu. Ndine mota dzakazara mumagaraji umo zhinji kwazvo. Hamuzizivi kuti ndakadziwana sei. Ini ndinoroya chandisati ndaashuwa ndechekuti ndinobuda usiku here kana kuti ndinongoroya chete. Iwe vachitaura izvozvo izvi mama B. Ndaive ndine munin'ina wangu neimwe friend yangu yandikanga naye ndinayo nebrother friend yanandinayo aitove mufesi wangu because brother yavo ndaisadanana nayo aitonge itongori friend yangu ndichitongomuti aiwa ndanana newe uri shamwari yangu iyo. Maiziya vakaita zvese izvozvo takagara for about 1 hour 30 minutes
2 minutes matrix ichibva yasvika. Matrix ichisvika achibva yatanga kurwisana nemukomana vachimutukuita madrugs kuita sei vachibva vamutora vachibva vaenda naye. Ini ndichibva ndasara navo nevanhu vandakanga ndinavo nasisi vavo vahombe. Vakataura zvakawanda zvekuti musi iwoyo handakukwanisa kana kusvikora rakumba. Musoro wangu waitenderera nemashoko avaitaura. Vakataura ende kunyange munin'ina wavo uyo arapo akataura kuti hanzi vakakesa munhu vakakukesa iwewo kuti hauna chaunofa ukaita muupenyu hwako. That's not a lie. Mashoko avo vakataura naingosi ishuwa here tichogona chipo ichi. Ndikonfirma wali 10 akakesa dine second. Wali 10 akaunza kuti mupana wangu wauita come down wautsika munezvedu. Zvamutorera time. ari kupi wali 10? Ari kupi wali munzwira tsitsi wali 10 ndiye munhu chete wandovira tsitsi pavanhu mbiri. Okay, takakwira naye ndege tibva kuSouth Africa. Mhene zvawakaitira. But akangokesha masekondi. Hamuna kwaunoenda. Nemalive ese akaita ese hazvina kushanda basa. Saka hatiurwisani nevanhu vakadai. Hatina power rayo. Toti pamwe wacho hatina power rayo. Ngavaite zvavanoda. Okay, chipoenderera mberi. Cheche. Vane utsinye hwakawandisa. Vane utsinye. Kuti ndizoziva sisi tiipo kuti munhu ari right. Rimwe dei takabva kuti zvikanzi nawo tichienda kwaMutare. Ripoti yaifamba titu. Tichienda kwaMutare. Daunotora maperfume. Wanga uchindori neshop mutown. Kwa biography. Daunotora maperfume. Takasvika kumaperfume vakapuhwa maperfume, mascrub, mafuta ekuzora zvese. Takubva pashopu vakangoti anofarira kukwira ndege manje haikwire ndege. Pari kukesa munhu kwakaita sei. Akupa mafuta, akupa maperfume, roloni zvese akupa. Omukesa zvinhu zvakadaro so. Haikwire ndege. Ende anoikwira zvirichi. Anoikwira zvenharo chete. Ndazomuudza ndofunga 3 days ago kuti wakeswa kudhara sori zvako vanhu vakakukesa. Munhu wani. Turundi bro akamukesa kudhara pamwe ndisati ndatova mulife naye. Takazototanga kalife pamwe manje naye but akamukesa kudhara. Amene kubhifira zvondiri. But izvezvi havachanhongi nyama. Sori zvavo. Muvaudze kuti hatisumbowatya. Nyaya dzavo dzese tinadzo dzese tikutonawo zvekutoti ndovatanga nazvo. Apa nhasi tira kumbokuudza musoro wenyaya waita kuti manudzo alikiswe emufoni. Rimwe nyaya dzese idzo dzavo dzese headline ndinayo panapa. So ndiri kuti nyaya iyi yaita kuti manudzi abude nhasi. Anyora paFacebook ini ndakaenda kumba kwake ndakaemendesera munin'ina wake akatoresa munin'ina wake. Imagine ndakaita para kusira munin'ina wenyu alright. Mamuchimutsvaga mamushaya alright. Ndauya naye. Obva wandiita rafu. Saka ndodzoka futi kunoitwa rafu futi. Soizvi. Soizvi tingatombomisana kana kutotanga David. Handiti. Hatisi kuita zvekunyengera bhiga vanhu. Tichararamiri vanhu. Hatisi kuita izvozvo zvese zvinovatanga nehondo. Hatisi kuita vanhu. Ngavaiti zvavari kuita. Kana vainodza kutsigirana. Hatina bhiga vanhu. Okay. Ende bhega apo tinayo futi yakatoipawo. Hakusi kuti hatina kupenga. Sorizve. Takatopenga kuvadarika zvekutoti vanototi saluta kuti mudhara wasvika. Saka zvekuti tikazodatanga hondo hatiite tuhondo tepaindaneti kana paTikTok hatitrendi. Handina kana page. Nowadays handina line. Moise, handina line.
foni yangu yakadonhedza chitray chine maline ese Katora zvese mufoni wako. Taura kuti wakatora zvese. vakatora zvinhu zvese mulaini foni yangu yakatongodonhesa matray ese yakangodonhedza tray yange ine maline. Mina ndipedze kuudza nyaya yangu wozotaura yako. Mina ndipedze. Wamborova chambe here. Wamborova here chambe. Wamborova here kosi chambe wamborova here. Aiwa chitoniso. Upeso. Kotakira ndichema ndiredheresa nyara dzakadonhedza kunyara dzomwe vangu wangu ndi masevhero wakati andina kwenda kuchechi manje. Alright. Saka pandakatendeuka ndakabatsirwa pakunamata kusiyana ndichaputa hangu chamba. But ndaiputa chamba kwete zvekutamba. Alright. Ndachindira benyaya yako So, vazodaro handiti ndavaendesera munin'ina wavabatisa munin'ina one matrix. Ameno kuti munin'ina kuti matrix wacho. Okay, akaenda kumatrix. Andanotiza paaenda kumba kwavo kwemukoma wake kukwekwe. Ndoko anotogara izvezvi. Atouya nenyaya iyoyi yemanudzi ndo yapindira muno muHarare yemanudzi iri kupisa. So kamukomana kandaigara nako kumba. Ndokakazotanga kulinga namama V. Ndofunga vatombobudisa foni yavo vachibudisa maconversation avo. Ndakakapa foni yandaishandisa inini. Kozi foni ndanda neimwe foni. Ndobva ndati handingaite tuma foni. Iwo usina chifoni. Ndobva ndakapa foni yandaishandisa pafoni iya yainda ndine mufesi wangu anga ari kuAmerica wandadanana naye. Mufesi wangu iya yacho nditi imbonditumira picha. Imbonditumira zvinhu. Ndaitomutumira ende handisi kudaga nazvo. Zvinhu zvekuti kare kutozoti ndimutumirega unenge watozonyatsonoti hapana apa rega ndingotumira. Kuratidza kuti uri serious iwo. Ndine mufesi wangu andaitumirawo manutsi saka akasara mufoni iyoyo yandakapa kamukomana kaikai. Alright. Apa already inini ndine grudge neava vandoshanda navo. Apa vari kuziva kamunhu kandiri kugara nako kane same gender naiwo. Ndokavangoshandisa ikako ndokakavapa information yese yavalikisa kuTelegram. Ndivo valikisa zvavo kuTelegram. Okay. Vavatokapa nhamba dzaKate Masomera vakonfirma kuTikTok kuti kato ndivo vakapa nhamba dzaKate. Saka ndomafambira ita nyaya dzemanudzi. Manudzi ndeyangu haisi AI. Ndemunhu wandaifambidzana naye wandaitumiranawo naye manudzi womukudanana mukuwirirana. Alright. Ndobva asara mufoni. Abva asara mufoni. Saka kusara kwakaita mufoni ndakangoipo ndakati kamukomana aka ndakangokafarira sisi chitara chokwadi. Saka foni ndakatomupa nemoyo wangu wese ndiyo foni yandaishandisa pesa bva ndatomupa ndakati achishandisa mwana wamai vangu. Saka ivo wakapa foni wanabuda kutaza kuti ndine jere tipo kuti uone kuti mufoni masarei kana tanga ari pai. I think netype relationship yanandinayo naye handiti. Handina kuda kufunga zvakawanda ndakangofunga kuti nyangwe iye akaona chakaipa angangodelita asi mavhidhiyo hazaizvezvi kamapicture asi saizvezvi ndati 2024. Nde2024 plus semunhu waiti maingomuti womusikana saka chiro akaona akana chaita. Ndaitombochinja aripo munoziva mwana wangu mukomana ndiyegara achinditsura achiti mama a man is a man. A man is a man. Stop trusting people. Kamwana kangu kane 12 years ndokaitonditsura kati mama murume ende kuzoti ndikadzinge kangochanaka kanga kakutuka mwana wangu musikana uyu akanga kachitukana nako pamaaudios anga akuplayiwa nevamwe kanga kakutodza mwana wangu kuti hanzi ndosaka usina baba iwo baba vako vakafa inini vangu vapenyu chete but iwo vako vakatofa enda ufa ukavaona futi. Mwana yane makore mangana yaudzwa izvo? Ane 14 years. Okay. Yes. Pakaipa. Ndosaka ndakazomuti achienda hako pana pandingagare newe ndinowirirana newe nevana musingaite sei musingawirirana handina zvimwe zvandakakanganisirana naye mwana. Saka ndobva watoziva kuti mufoni manudzi pawamaona wabva waziva kuti manudzi abuda uko kweiva zvauri kuziva kuti wakapa foni kuna uyu wadi kuchimwenda kunomusungisa kuseni nokuti wabudisa kamanudzi achibvumi gwizvi. Ndatoenda kumapurisa kudhara. Okay.
nyaya iyi itori kupolice, it's a police case. So iri nyaya yekuti avo vazoita get involved sei kuti ndazoziva kuti Joshua ndivo vaakapa. Munin'ina wacho ndiye ataura because afonerwa nemukoma wake achitoudzwa kunzi ndambozvitumirwa zvinhu zvimakuseni. Okay. Inini ndanga ndisingatomboziva kuti avo vari involved, ndaitofunga kuti takatopedzerana zvatakaitirana kudhara. Okay. Hamene kumenzi tinotwa pane zveropa kudii iropa rei. Handizozivawo zvangu zveropa just because munoziva vanhu pavanonetsana. Let me tell you something. Panhu panonetsana vanhu kana panhu panotraya kudestroyana vanhu. Vanhu vanowachisana zvakafanana nemwana wangu inini ane 14 years but akutoenda kuperiod. And imba yandaishandisa kwandakabva ndaishandisa 2 bed. Ndiishandisa 2 bed. Uyu mukomana uyu anga ane access murumu memwana wangu, vana vangu vairara vari 2, so anga ane access. And you know a 14-year-old kuti unofanira kutomuforoma when it comes to zvinhu zvakafanana neizvozvo. Saka handifunga kuti ingave nyaya yekuti ndingaexplainere iye kuti mwana adai. Mwana anotoforomwa pamba chanotomesa kana pasofa mototeera motoona kuti mwana aita sei amesa pasofa. Saka iri nyaya yekuperiod, inyaya yekungoti akawanawo access yekupinda mubedroom mevana vangu akaona zvaakaona. And handina zvandingazviite because inini hameno sendi accommodate ma-strangers because unofunga kuti vanhu vane nhamo izvo vachitsvaga information. I must tell you to stop accommodating strangers. Pakaita mumwe atibvunzai chipo, anzibvunzai chipo zvataurwa zvokuti chipo is a pimp. Pimp izvorevei? Musikana kutengesa vasikana like kutsvagira vasikana varume kuchibhadha kwamari. Mucomment section ndinzwei, ndinozviziva makandifollowa kwamakabva neni mimika. Munokuziva manzwisisa. Pane pamwe paunonyatsoona kuti vanhu vakunyatsotraya kuti munhu zvidhakwe. Handina kana pamba panapa pandinogara panapa zvaizvezvi ndakatozodzidza lesson yekuti handichaaccommodata even mate. Ndingori neropa iroro rekuti ndikaunza munhu pamba. At the end of the day I'm not say achizofoma kudaro. I'm not a pimp iyoyo yamukutaura iyo, handitozoti pimping yacho nenoitwa sei. Handite vana ava ndakangogarawo nengochani yandakagara nayo iyi yandaitotraya kutotena kuita murume kuti aramba apfekese murume. Makatarisa takaenda naye kushow kwasunshine wese takaade kumangoma isusi vanhu vemangoma ande tinojamba mangoma tasvika kumangoma tajamba $20 yes. Anotamba akatibvurira kuchitongwidza akatipedza matichi murikuene tokumbira uregerero so izvinyu vanhu vakadaiso kumangoma so izvinyu ngakotapedza kukumbira uregere taita naye takumutu mwana wangu unotikwadzisa kuchitungwiza kunoku andamutiudze zvekuita ndingatichinjiswe hunhu hwangu singangosapota zvedu chingochani but achiko kuzimbabwe and hatisi kuzoichi kwanzi izvo kune munhu afona akati chipo kamutengesa kuti aitwe zvechingochani izvo zvisvi ukabhadha kwamari kuti aitwe nemumwe murume ari ndatiye munhu wacho asi naye mukoma mimi makanyatsozvitarisa imimi makanyatsozvitarisa handi munoona panoitika tunyanya tinoonana neito takaita kuti ndoda kuclarifya chinhu hwane chamusinganzwisise. Pane post yandaona mucomment section yemukomana anonzi Tanokadzi. Yatataugwa ipapo ndachatokubvunza hanzi wakamuparadza. Tanokadzi zvaakaita mukoma akandifonera akati ndoda kukwisa nzwara. Tanokadzi ndakamuona one day akauya kwangu akandisa nzwara akadzokera kumba kwavo ngati ndatozoona mucomment section achinyora kuti ndakamutengesa ndopandatozoona kuti ainyepera futi taiti
because akambotaura kuti taitakarara neni taiti ingochani hamusi kuona kuti vanhu vemishonga vakuparadzwa naMwari here time Mwari yanga kuita take off tanokadzi ndingamutengesa nenext day ndangomona one day ndakutomutengesa atone chirwere chaatowana ipapo okay ndiyadaro nditengeserane ndiyadaro ndatomuona post yake ndikatomunyorera kuno ndikamuti pose usingatye Mwari alright iri kundita phase out ofuchinini pafacebook makanonoka kuzviona ini ndakatozoziva mai manje kuti ndairwiswa pese apa ndaitongofunga kuti pamwe vekumusha kwangu ka ndovasingadi chakanaka kwanzi mazhambe ari kunzi wakamutengesa anzi mazhambe wakamutengesa futi akavata naye munhu iyeye mushonga wacho wokuinda iye aiwa handizoziva ngochani dzinotaurana sei asi mazhambe natawana vanenge vaidanana pafoni ngochani zvadzinoita dzinozivana dzinoningirikina dzinokomunicata mene kuti vanokomunicata sei munhu wandakatoonawo zvangu pangochani atori klasi muzimbabwe muno muiwani kana ari ngochani zveshuwa ndiani but vamwe vese ava vanongoitana mazhambe ichembere murume mukuru wekuti handingambomutengesa kuna katawana katori kamukomana kadiki kekutoti handitomboziva kana umbomona nemukomana wandakambomona mukomana wake katawana wacho alright saka ngochani yaunoti iwe wanidi smart tipo ndiani handizive zvamwe handizive kuti ngochani zveshuwa here but iyoyo kana iri ngochani zveshuwa inoziva zvaishuti tichataura nezvayo zvangu mangwana pamwe kana iri ngochani iyoyo inoziva zvainoita because ngochani dzine drama alright saka kwanzi taurezve tikutoverenga zvamuri kutaura ndisina handisichaita ndiri kuziva kaini handina ndiri kuziva chibvunzai zvamuda kubvunza zvacho tinzwe kwanzi chipo sei uchiita associate nengochani mina nditange kubvunza ngosi kwayo wakaba 2000 yamama vhiyu katiza hanzi akaba 2000 yamama vhiyu akatiza aiwa dzoki kunoti vakatondihayira mamunya vakatondifuremera mamunya ndakatoenda havanyari 2000 ingambodzi munhu hanzi aka 2000 2 sadari imwe hakuna 2000 inobiwa kudakutati madraxi oti madraxi nhasi ndakubira 2000 wanebiclema 2000 inoendeso polisi ndikabire 2000 wangu uti oise sori izvi hakuna munhu anopa 2000 anoita chidofu chekuti anotombodzoka kuti ndakapa 2000 here inini hakuna munhu akadaro sori izvi hakuna zvakadaro musanyepero nowadays kana 2000 yacho yavanotaura handizivi yayo taispina kupi takato vaitengesa raisi riya raindi mamuvinga vana kunoura kudaura I doesn't do that. What I don't know guys. I can't go provoke one. Simu had 5-star all the people. Right friend about to do that rice na iwe ngo. Why is it? Ika rice ko iwona wani rice. Na reflect ba rice tawani poto rice ya. Tomato. Ndio unakupataniza tuma project yayewa. Ayewa. Why is it? Hakuna kana dhiri loro. Why is it? Vakatengesa dhiri ravo rikasvika pakuflopa zvokuti vakashaya munhu wekupomera mhosva kuti topani mhosva tikavaudza kuti haugoni kumaneja chinhu kuti dofu unoshanda chinhu nechingochana kuna vanhu vakadaro ngochani ngadzibhane muzimbabwe cheche ndiro zvamuromimi kana muchizinyara kuti ngochani dzinobhana mese mabloggers ese mangwana hamupo vaiziya munopesedzera ngochani muchibvunza kuti uri ngochani here kana kuti hausi ngochani muchiona munhu akapfeka dread munhu kadzi akapfeka dread
kune vamwe vanongoedita vakatibvawo madhiresi asi kune vamwe vanongoedita vakapfeka madhiresi kosi ipapa handibvumirani newe aiwa ngosi ipapa handibvumirani newe kune vamwe vanopfekawo madhiresi asi vari varume chakutekwa mamachiwa vaya mamachiwa chero ukati kuti hamurume mamachiwa chegune hamurume vachiroka kune vakazama kuita stepu totoona kuti ndiri kuramba munhurume vanhu vatinorespekta nguva yakareba tingoda mabrothers vese ndiwana mukoma vanhu vakatanga tachingotane vachiri vadiki chamachiwa chamumusoro chakudya brain vauda kuti pinza isu hatii tichingochani ndakavaudza kuti vachida kuti dandanetsana neguru ndikauza kuti no tiite zvinhu izvozvozvo aisi hatidanani nevamwe varume muzimbabwe vese ngavambomira ndakavaudza kuti no hatiite izvozvo vachidondoreana mudhara munopinda panopinzera handiite izvozvo itai zvamuri kuita ichaita platform tichanakidza tichafara tichienda kumberi ese ngavambomira zvauri kuita izvozvo basi ela helo ewa tikunzwa ya tingangosekerera nezvedu pachiti tikurwadziwa vachibhohwa kubva nguva yareba vachingopesedzera vanhu vese vachiita zvinhu wese ngavasaita kunyara kuda kuita zvinhu zvingavangoita zvinhu zvavo vachingochani tachibhana muzimbabwe hakuchiko hatisi kuda chingochani muzimbabwe pasi nechingochani kana chingoti pasi nemhandu ka pasi nechingochani ka waiziya mangwana kunotofuka unepusi asi ndinokumbira kubvunza genuine question iyi handiti nkosi namavhiya nditi uri kuti vana vemudumbu vane vana mamasauti vese handiti obvious amene andiyatoziya ngosi muri vana mamasauti handiti ko zvese zviri kuitika izvi muri kuenda here kuna mama kuti munovatsanangurira kuti mama ndozvati patasvika inzvaikasisi wangu mama vakatowakirwa dhini vakafadza vakanzi zvese mari mumasokisika hapana manjambonowafadza ini zvakatondirwadza vachitoti makuenda kusaidhi kusei ngatingomira kapakati kamungogadzirisa nyaya vakavakirwa dhini vakafadza vakaita sei every month vanotengerwa grosary ine kuti inini handiwani saka vanongozi mudhara vakoni vachipinga nemadrugs but hatipinge nemadrugs hatimbodhakwe zvekusvika this extent ese saka saidhi iroro vanotongoti hayabo takutaura zvimwe zvinhu zvatisina kuita pasocial media kuti vakavakirwa dhini vakafara vakati hanzi chichi isusu havachatorisi kana mukoma vangu vari kukwekwe ndikavaedha pakuva vakatsamwa etamasta vemuzimbabwe mukuru mukoma vangu sorizvenyu mukoma vangu ndovanorwa zimbabwe yese sorizvenyu zimbabwe yese inotongwa namukoma vangu ndovanomamamirira zimbabwe yese vanoenda kunana kutwara all of the country vachimapisa vanhu chete ungoita basa romorova vanhu chete saka uzondotywa chisorizvenyu endandisingavashi vanhu vese hapana kana munhu atoche ine backup yakasimba sori hapana munhu anongotitanga ndobvunza ndikuwada ngavachitanga zvauri kuda zvacho ese saka kuti mukoma muhombe hamuna kuzama kuti harichauti bcause mukoma ndibhutika ndibaba hamuna kugona kuti harichauti kuna mukoma here toatirai kugadzirisa nyaya iyi vapi aiva vakatoakizwaosha vatonipa mahwani zvisi vatonifona tikomudhara owa nyaya inge yakati yakapera wa vatonifona munhu akatoudza chokwadi ndivo vaise munhu akatoudza chokwadi ndivo saka ndowaresevana masoja kuendana kuhondo saka tomashika kuti se masoja ndinawo ngavatanga hondo yevari kuda tinayo zvese futi dzacho tinadzo futi paungobvaira zvekunongowataka umwe wangu zvavo akazvakisa zvakusorire ese but haya patodzoka toita kachacha
saka iwe wengosi unogara kwekwe. Are you sure kuti chimwe besides chamba hauna chimwe chaunotora chekuti chokuita kuti usvike third world? Aiwa, chamba chobhema. Chamba unobhema chamba unobhema chokwadi. Asi besides chamba hakuna here chimwe like zvinhu zvokubhema zvokuti arombotaura kuti ndibatsire mutauro zvokudhakwa kwake. Mambo wana zvaanga akadzakwa nazvo. Mambo wana akabata madrugs here. Aiwa, handina kukuona ndakabata madrugs here. Saka munhu akataura chokwadi chokwadi ndakachengeta munhu achida kuziuraya neBP. Vaundiudza kuti hanzi ndakadzakwa nemadrugs mesa mhupo. Ndakadzakwa nemadrugs. Saka ndakadzakwa nemadrugs ndaimboenda kapako. Munhu ozviuraya ndozodzoka munhu afa. Ndakadzakwa nemadrugs. Timbomira kutaura zvemadrugs. Timbomira taura zvemadrugs. Sorry zve. Timbomira taura zvemadrugs. Dai madrugs aishanda chimbobaiwa vana venyu vese vamboshandirwa nemadrugs. Mashandira kuti usataura kuti madrugs anoshanda. Kana munhu akatsamwa chete hapana nyaya. Ngavangoita kudza vangotaura nesu zvopera. Kwete vandoswera uchiti accuse. Asi kune nyaya iriko here kuti kana tine vanhu vasina fashion tongoramba tingobvura tingobvura hombe wefuti hai mikana nemikwana kushandisa commercial mukushandiswa nevanhu avapo. Kana nesu tazoipindi voice namba murizivi ida musana mumwe ndizvo ichitaura ende mukazonizvo ichitaura futi sorry zve hakuna vanhu vamamero vatangodzosera zvinhu kuzero chete. Saka zvakana basa tinongotaura navo. Tirikunzwa hedu takateerera hedu tatisina hedu kuti tata tichingovhunza tichipota tichingovhunza mubvunzo saka takotega tingovhunzawo tatisina hedu kuti ari kuita zvinhu zvemadrugs hatina kudaro tatiri kungovhunzawo hedu. But aiwa saka mapedza here muchina chimwe mapedza kudurura chipo wave kunzwa zviri nani kawadurura titi wanga uchiti unoda platform adurura. Network, I think. Yaitswa on hold. Kana tibata hold, vatibaya on hold vasingatozivi kuti vabaya on hold. Hedu yangu ndosaka ndaona kuti pane zviissue zviripo. Handingamubvisizve nokuti handina kumuedha ini kuti nachipo vari vese vanhava. Saka ari kuti akataura uyo vari pafoni 1. Ndofunga munhu andokutaura naye ndichipo saka umwe ari pasaidi. Chipo ndivanotaura naye aripo chipo. Chipo ungawamuita foni. Yaita ungawamuita foni. Chipo nauyu vari vese. Chipo nauyu vari vese. Anoona pavari ipapo. Ifoni yachipo iri kushanda but umwe ari pasaidi. Nai chipo. Takagara masofa 1. Naichipo iwewe wona namama V andisika hamusi kuwirirana mutadza kuwirirana right now anditi asi mutadza kuwirirana right now kudai so iwe chipo pacho zvako ukataya kuita reach out kuna mai vacho hazviite here kuna mai Sauti iwe chipo uriwe kuti mama tine issue tatiri kuda kuti samai muzame kuti pini kupinda pakati. That's a family issue ngoma because mama takatombotaura navo. Okay. Padera toda nenyaya paratanga mama takataura navo mama wapenda neBP wafa. Ndakatonyembera kuti mai vangu wafa vatanyema acho saka nhasi ndinoenda tichiti ndakatonyembera kuti mai vangu wafa. Vanhu
tadaro vamwe vachinyanyira ndakatonyepera ndakatofonera ndara dzokai padheni zveshamo vatokona kuita nebp wafenda dzokai padheni vasuburi mandikaenda todzokai pafuti ndaida unokidnipwa futi but izvozvo taisuda kuti tingotaura zvatakaona ndakaona zvatakaona but hatitoda kuti zvitaure ndemasedhisi vahwina ganda kumeso chete hapana yemana anondiudza kuti wese sori zvenyu tumabloggers twese sori zvenyu tisikuite tumanaiwese twese tiona twenhimba hatisikutombotyasha ndinawo mazita ese inini information yese yamuri kuda right now handi anotanga hondo hawini inini nekukomboni kwangu izvezvo vari kuchema nemarudzi atenderera vabereki vangu havasida kana kundiona hanzvadzi dzangu ananga akavesa havasida kundiona saka I have nothing to lose right now tokandawo matombo andikandhimakanda matombo zvevarume vari kutorerwa kune vakadzi vakutorwa varume nevarume munozvemasitudio achitengwa masofa aya maiphone achitengwa aiwa kaholani popo chati mazuva here vakadzi vekuzimbabwe vakadzi vekuzimbabwe mazuva kwai varume vari kutorwa navo varume vachisokoiwa isusu hakuna murume anodanamumurume tomubhana tomugura mudhidhi wacho ukava pana hakuna murume anoda nomwe murume kuzimbabwe matizvitoitika here ani matizvitoitika kumaprodusa ani matizvitoitika here kumaprodusa saka munokuti hakuna sei iyo zvichitoitika vaisungotakapusa kana kutirisa wadiburusa kumateresi usadaro iwe hanzvadzi yangu haiti izvozvo aiwa siya spaxi wangu aiwa sipagare mukadzi waita sei vanhu vanovakiza vanhu unomboka matombo sha kana matombo sha inembe madhaka unembe maglazi but odokandidzira matombo fowati usamuita sei timborespekta vanhu respekta vamwe vako ozomoka vamwe vese crowd ndakana basa but wati respect vanonzi ari kuedimasa vakamboora kumitangito vanonzi on some expositions ndizonetana nemamiri wedu but hamana mbotaura boyfriend toda zvinhu zvitwendi inini hangu handisina tsitsi dzandichambovanzwira handiti vabuditsa vana vangu vatoona baba vangu inovavanhasina ngodondivanzwire tsitsi ndokama navo ini handisimbonzwa tsitsi zvawakandudza zvese ndiri kuchitaura nemondemo mangwana makusendomuka ndakabhipa zvangu ndinotaura zvese from A to Z zvekudzurira vanhu mapeji zvese I'm going to say it tomorrow chipo kwaina spax ndiri kukuda kustudio kwai kupodcast ngani akubati naspax spax kwai ndiri kutoda kustudio saka bata chipo kwai ndo kwandiri kutoda koko kupodcast ikoko ya pakaipa pakaipa pane nyaya
pane nyaya but dei zvagona kuti musati maenda dhipu dei zvagona kuti mutaurirane vediwe dei zvagona kuti mutaurirane platform andinozva kuti ndinayo hombe ati zvinoitika even mufamily chaimo pane nyaya dzinoudzwa amai kana baba kana zvanetsa kana ndauya nekwamuri ndinenge ndaona kuti ndaneta I'm tired akasike kutanga akasike 2 akasike 3 akasike 4 inyaya yekuti nyaya dzachona mwadzinobva nako mune musingazizive but munozongonzwa zviri pamudenga so inini zvaizvezvi platform rangu ndakumborizvorodza kuseni munokwanisa kundipo platform renyu futi zvekare here ine zvanoda kuexpose platform riripo haro riripo platform tingoriwo podcast kaiti yakufanana nemapodcast since nyaya dzacho dzatangira pasocial media ivo vachipanana maplatforms avo ininiwo ndakukumbirawo platform yenyu because pavanhu ivo mai vavo platform yavo vanayo but ndavaona vari kune vamwe vakataura kuti ane platform yake ngaende kuplatform yake musamuedhe pano okay ndosaka wazouya wangwaaakuidzwawo right ndatokumbira kuedhwa because ndiri munhu asi vatobuditsa mandamba ndatongova neshuwo nezvavataura pavabuditsa ningi conversation yavo ivo nekamukomana kakanga kachitaura kulive kwasisiketaka kamukomana kakamheno kanga handina hangu chekukatuka pamwe ndindakakatadzira nekukapawo pekugara nekukaiswa padhuze neni I blame myself for that kuti azorekodhawo vana vangu kana avadenha vakutukana overrekodha because hakuna munhu anotukwa kauramba akanyarara zvakaoma mumboona comment imbondionerawo comment yakanyogwa nahope mundiudze kuafrica inguvai you are here hope madyira at 1 am 2 am vanhu vari kurota munatowaita ka4 iwe you are here wobva wati vanhu vanoda nyaya iwe wavingei pano handi wavinga nyaya hauna kunya kuzova chipaitaura iwe haudzidi ndozvavavinga hangoti hati kubuda munyaya dzevanhu hope asi munorugona kusa muromo iwoyo vamwe vako vakavata kuvatoweta ari 4 haikona kudaro iwe hope madyira enderemberi platform vanoida mangwana platform iripo tongovapa nokuti tikasapa platform vanongoenda kumwe saka kana auya kwandiri tine platform ndeyemunhu wose tinongopa platform mudurura chero vamavhi vakauyawo mangwana vakati ndiri kudawo platform tinongovapa platform futi vodururazve naimi but chandinokukumbirai semasocial media founders kana tichishanda kudai so tine vakuru vedu vatinotarisira kwavari zvekuti dzimwe nyaya munofanira kutigadzirisa togadzirisana sevanhu vanozodanana mangwana mukati mapa imimi kunhambo kwenyu handishaike ndinouya ndichichema nemwoyo wese itai kuti tigadzirisa kwete kutsvaga relevance nekuda kwenyaya dzinogona kugadzirisika pachezvedu ndizvozvo zimbabwe haisiro nyika yega ine macelebrities ndosaka vanhu vekuzimbabwe vachitaura kuti isusu munyika medu hatina macelebrities nekuda kweunhu hwatinoratidza vanhu pasocial media ndizvozvo kugadzirisana ari rohoudzwa zvino saka chinoita chokuti apa zvichaitika nezvekuti right now chipoka ini ndichambomirira kuti ndione kuti mama v vachauyawo here kana kuti havauyi mama v vakati vanouya ini ndinombokubata kuseruko tombona tichicho chambonyanya kunetsa kana tichiita kuti pagadziriswe pogadziriswa kana mainisisa kudzoka pano mose handikavauya ndozvababvi munhu wangu ndotaura nawo futi andowana vakauya kuti tinongogadzirisa pano mose mozvitova tozama kuti zvinhu izvi zvipere izvi kuti zvipere zvinhu izvi kana vachitaura nemi ngavataure nemi between 2 am and kusvika pa8 kusvika ne9 ndine zvakawandisa zvekutaura zvekuti zvakawanda 2 am kusvikira na8 kuseni am kusvika na8 makuseni ini na8 ndiri kutotanga kutotaura nyaya dzangu kusvika radoka chimbomira ndokumbira kuti usvike kuma10 kachipo kuzvi10 ndokumbira kuti extend time kusvika kuzvi10 ebo
chimbomira nokuti pamwe izvozvi vanenge vakagumbukawo andiona vanenge vakagumbuka vanogumbukei varivo vaninyadzisa kulive varivo vaninyadza kulive ndichivati ngatitaurei nyaya yemimi muri kuiziva hapana choshamisika panudhu rangu ka hapana munhu asina beche hapana munhu asingazivi paakabuda napo. What is so special about my pussy? Anotaura kuti beche rangu rashamisira panyika panapa akabuda nepamboro ndiani? Kana ndichirespecta vanhu ndichitaura with respect it doesn't mean handigone vulgar. I know zvisingaiti zvokuti ndikatukirira munhu anozvisungirira, but I respect people, but hapana asingazivi paakabuda napo. Davaite vatotaneita kudhara. Shaniki, what are you saying? He is coming, Melly. Don't fool yourself. Who is fooling who? What are you saying? Who is fooling who? Do you think iwewo pache zvako whether kuuya kana kusauya, do you think tinofaila kurara iwe pache zvako? Ndikataura navanyaya dzakawanda kuseruko saka zvaukutozama kutaura iwewe andokutozama kuti udii, because kuuya kana kusauya zvinei nesu tinongoita live dzedu isu bani. Saka ndikutoshaya kuti uri kubatikana neapo chauri chiri kunyanya kubata chii kutoshayawo vajera kutona ndichibhuliwa kaevriday ndichibhuliwa ndombonzi ndatora varume vevanhu vandisina vanhu vambotora mufunge. I've been through a lot pasocial media apa hama dzangu. Pamwe pacho rwiraiwo munhu usatarise kuti ava vanhu ava vakaita sei, vane malove nemalikes, amusingazive kuti anobva nekupi. Vanhu vari kurara mumakuva vari kurara vachirara mumakuva vaite malavtatadzei kuti vanhu vatambudzikiwa zviriko here hazviko. Uri kuita kuti vamwe vanhu vatambure iwewe uchipfuma seko. Ndau neutsinye neutsinye enda unoshanda waisikadi kushanda waiutiakiva isusu tinotosurvive titoshanda toshanda dhola iwewe unotoshanda pamusoromba cha ndau neutsinye enda unoshanda futi enda unoromba futi kechitu tokudzorenda unoromba kechitu kekutanga kana kushanda takabata kaurombwa kako soriri zvako nekaurombwa zvako kana kechifu pamwe ndoutotikurira pawa redu sori tonosimbaura mwari power asi tombotya inowanekana zvake ngavaite zvavachaita kana tutsotso twavo twavachapisa kana tukapfungaira kana tukatadza kubvira ndezvavo. Tumushonga ndovatotuziva totuziva nepatinogara totuziva tumushonga twavo. Ngavambuya uri tifungaizira tumushonga zvekuda kuti tiita mutsoro draft remushonga tiite zvemushonga isu vangu nemumwe ndakatotendeuka kuzaiyo jauta kutonamata wese baba ukatangonamata chichaketi ini ndakatoenda kuchechi sore zvenyu ndakatoenda kuchechi ndotosiya mafoni atonasi chiibonera mafoni angu atokanganika ndikatee kuchechi ndichitotenda kuchechi chava ndakabva kuchechi ari mahura chiputita munhu wese kuti enowane anoita kana zvechingotani munhu wese pena munhu wese kabude hapana munhu anorarama nechingochani muzimbabwe atidye mari yechingochani isu asi ndangobvunzawo hapo ipapo chipotoda kubvunza bvunzo pamunozoti henyu wakaromba pakuromba apa ndo panoda kunyatsobvunza asiwo kutaura chokwadi papapati mai aunoshanda kazvatinoona sepasocial media sezvaunongoita chipo iwe anoshanda maskits ndokanda kana 6 chaiko pazuva maskits handichiona ende kubva kuti ari achingwavhangwavha zvino tingati ari kuromba iwe zvekuromba zvotoda muromba uchachidaira n'anga yake ndi anotoiziva nepainogara dzangonotochiperekedza saka kana muchidawo kuti muende kun'anga yake ndokuperekedza kwamutare kubocha kana ichindiuraya ngaindiuraye inini n'anga yake ndoiziva painogara ini n'anga yake ane n'anga anozviita zvemushonga zvake tumushonga twake twaanenge achitipisira tifungaidza aichekerwa inyora ndichekerwe nyora tisiri mumavheji aise ndichekererwe inini soizve ndichekererwe n'anga dzake todziziva cha
inini ngakake ihwani kagogo kanogara kubocha uko weze kakamuponesa achiri diki akarapwa akapona saka ngasada kuti titaure zvinhu zvetinoziva ini nemasekret ake hombo mufenzi uya pana nditaure everyday wangu ataura mwoyo wangu akandisevha didinewe pane aje kuronga nokuti ini adzimai adzimai aitinomuziva ari mujarata achigara muchijarata make kunzerinakaimuko achitozvitamburigwa achitozamawo kupinda muindastry yebasket unoziva here kuti adzimai akatanga nepano pano ndo pakabvira adzimai ushu achiri kuto akatangira ipapo kana akagumira ipapo ini handizivi aiwa ndikuonesawo kuti pamwe pachonawo nokuti vanhu vanoenda kunanga for different reasons vanoenda kuzviprotectawo kuti kana ari hatisi kumutya but ndiri kutaura kuti zvandoziva netiwe hatikoti wamboona here chinavira zvinhu zvatisikazivi aiwa inzwa ngosi zvimwe zvakotara umbone chikupikisa here ndangopikisa pakuroba pakuti ndokuziva mwana uyu achitanga achipano ndinakataka kuenda masikisa amhosva ekutangatanga ndinakataka kumakanda pano achikandwa napamini pano masikisa amhosva ini ndakakura naye sa handisi kuzviramba takakura naye sipakuromba akadobati kuramba kuti apo wakuwedzererapo nokuti ndinomuziva mufefi mhosva asina kana achitotambura ari kuferera fenuro Mira. Sisimeki. Ichemuchipanana machanzi. Maje akupika ngosi machanzi. Ndikuti sisimeki vape chance vachawo. Ivo vakana vari chipo ndida kuti nditeerere unozati anyaya handingairambe handingamurereri handiona ndirikungotaura hangu pandoziva ini chipo ndofunga kudavira ndikupeka background kadiki mbijana uri kuziva madhezi akanga abva kuno kuzamba achigara kujoburg kuferinaken achigara muchimba chimwe chijareza chaive nacho so antika anga ari follower yangu hombe pano achiri kunzi sekurunjusu ipapo adzimai andika ari pano ndichitaura naye sterekini ari mujarata ndichitotaura zvekutodaro achikakomana iti ndakabva kukweko kwanga ari politiki here achiita zvonagesi achitondiudza kuseri handiwana and then ndopakatanga kundiudza kuti ndinogona kuita zvemaskits handiwana but ndokumbira kuti unozati peji raadzimai rakavhurwa akabatsirwa kuvhura peji panapa tichionana pamini munhu anorana peji rangu ini ndinoda kutokudzana chinyepa chayaitaura ndokunyepa hanzi akati ndikati ita maskisi acho tione akaita tumaskisi tudiki twaidakidza saka zvatata kuita ndobva ndamupa nhamba yapamini ndikati mira ndipedze ndikati maskisi achipa baba mini maskisi vachikupostira handika ndovanhu vakataka maskisi papa vamiri voposta papeji redu rimwe rerahomberere vachiposta papo ndokakaita handiona inini tikatoita akauya achiita goikoi akatotangira ipo pano pakatanga achidzidzisa vanhu goikoi padiaries pano that was 20 chii guys was it 2021 I think 2021 somewhere there handiona handisi kudhifenda kana tichimba chokwadi ndoda ndangomirawo pachokwadi guys nokuti takamuona achitanga akabva kuferinafen akaenda kucape town handi akabvoshandira baba vaita zvekuru achimakita vegetable refund first endorsement yake aenda kucape town chipo andika ndichitaura naye ari kucape town ndikamuti unoona chii because akapanga kuti sumuke maskiti akakuenda majemberi ndikati umuti unoona ti chimwe nangu mari yako iyo iri kuzimbabwe tora bold move udzokere kumba uri kunoita move unzei saka akabva zvokuti azobvira akakipta ndozati ndangotsara chimuti kuenda kumba ukatatora bold handishimirai ndikudairei nemunin'ina wacho nandizivo dzachodairewe akabva kusaundi akasvika akaita sei akaita pira wangu akaita ndindo akatomusimbisa sorry hatina kurepraiva nanaikanana akauya akaita pira raakaita ndinda ndine mafanzi angu inini ndakatokopa dava mafanzi angu kune bhashi wetifare nditosvibisa mafanzi angu ndaitosvibisa mafanzi angu muri kuziva
ngatichakwira tikaita sei pada ndizveexpose zvese nekuti ndakatsamwa ngavasadaro ngavangodzikama wese ngavombosiyana neni ndakatsamwa ngavombosiyana neni chete handiwe nazvo handinoudzwa kuti nyaya yakaita ndeipi yakaita ndeipi wese handira mwe munhu anoda kumbondiudza izvozvo takauya tikatoita chiwanhu chacho naye ndikamubatsira inini ndikuti handisi kuramba hangu zvakafika kuzimbabwe atitanga zvandoziva kana majainzi munondipupurirawo zvakazoitikawo kuti vamene angu handizivi kana vakazoenda pati atitanga guys mbochakaputikira pano indaneti yaiita angatotanga mushonga kudhara ese angatotanga mushonga kudhara neng'anga yake inomushatire ese vachigogwani wambochita zitana vanonzi charakani takutoendawo orit saka zvakanaka chipo tomirira mangwana achotoona kuti tomirira mangwana atona kana asina iye ano platform yake hombe futi anogona kubakana kuenda vakatobhoroyana vega pachavo vakatobhoroyana vega pachavo kungochavo vachifumurana kozi mwene mwane masecret echi ane secret secret dzacho tinadzo taura dzavakuda dzacho Joan, Tanita, Nekungoda. Sorry. I'm going to worship. Why didn't you see that thing? I'm going to pass. Only she could dance over vanhu kutiktok inini achahondo yakaita sekutiktok vanhu vazotama kudai tichaitika kutiktok chinyanyanya kutaurika kutiktok tokuti vanhu havazosvika pakutama uri majuzi hakuna juzi yemusoweji ngavambomira juzi inoita process inoite zvekungoti unongomuka uriga juzi kana yechirohwa mutiti ini ndiri kuwanda mangwana ngavagara vakagadzirira pamaproducer maproducer kwai mangwana mugadzirirei maproducer kwai mochigadzirira mangwana kwai kuchabuda mafireworks maproducer kwai mogara makachigadzirira kuchabuda mafireworks mangwana nyaya dzacho nhai hadzimai mwanangu idzi ifemili kwakutokumbirawo kuti mudzike aino kuti panguva ino munenge muita mangange uyo achiti haivhiyiwi uyo achiti haivhiyiwi but panguva ino pakuda kuti udzike mwanangu tiwe mukuru adhimaya titodzika zvako madzika mwanangu hauna chaunobva kana chaunodusa ngaiite family issue nyaya iyi ingoitwa kusefe yakakaramba kufika saka isina nokuti vanhu ava vari kutoda vana chipa vana ngosu honestly speaking vari kutoda vana chipo nangosi vari kutoda chakutogondora madj uko musatengera vakadzi venyu vana kocha nene mutemo waka do to do vakaziva varume chinomirai zvakavabhana vanhu ivavo kana vachizonduraenda pete dzakadirika vandiuraizvawo but ndava chete
hapana ngavaite Sparks unoda zvinhu. havanyarere kana vaine vadzidza sevemadzidzira vanotakadzidza ngavamboenda kunorara ofunga uyatowange nitokuda zvimhosvatomatuedza ngavambozvara ifunga potiyo futi kuti zvinoita here kana tazii mujara wanishira zvashamisire kuti vari kutotorera vakadzi varume utochema moda kuti sabotedha futi usadaro mumiri vakadzi vacho futi usadaro tinoda kusapoti tekuti wenyu ararame saka ngosarikubwira mukadzi wake ngosarikubwira mukadzi wake arikubwira chipa kuti regai chipo ararame mimi muri kurarama muri kuramba kuti mukurambidza chipo chararame sei ari kurwira mukadzi wake ngosi angasiri mukadzi wangu ndakazotoita kuti aite mukadzi wangu nekuti vari kumurwisa vaitautara chokwadi ndakatokubvumira svoto because zvanga zvingonzi saka ndakangoti aipo pandiri kurambidzwa panenge pane ucha ngatiite short repapo takaenda zvirambidza misa ngaise mabloggers akewo araita sema tondiroora shamwari kwete yese I want marriage nevana vangu 2 weketi whether kuti ndingazoti ndambotaura unorara umo takaenda but mangwana tiri kuda vachada kumbozorora toda kuti tine zvekuita aiwa orit pakataka saka tinozobatana makasaka izvo zvima kutenda kunovata makutononyanzoita obvious uye nikis yes and I think nditone nhumbu pamusoro peizvozvosesa munhani pamuviri vakasudzawo kutamba zvangu enhumbu kunyepa achitozotoka aiwa hapana haiyo statement aiwa saka pakanaka ura itobatana mangwana chimbozorora itobatana mangwana nditi munotifonawo ndichitofona flight yedu iriko na9 toenda kwamutare na20 pasi 10 ndokatosumuka kune flight inoenda kwamutare toenda kwamutare mangwana nendege nendege kune ndege inoenda kwamutare kana utombozviziva ore saka kwane saka mimi mati 10 inini I'll make sure kuti ndichatry kuti but ndanga ndati 8 kuitira kuti iwe uzofanira kusvika mutare kwacho ikoko hati flight inoita maybe 30 minutes ini ndine nyaya dzangu dzandoda kutaura ende handidi kukunyeperai makasandipa platform ndikuenda kwaola handikunyeperaola obva panako zviko zvoibasa ndikuda panapa ndikuda panapa pane vanhu vanenge vachianalyza vachiti rihure rekukomboni ndakabva kukomboni ipshari yari yamunhu unongototumira havana zvandinovatira hangu vane brain dzinochizoreremuitei tozokubatai mangwana asati munhu wako zvakaomba guys anything anechekuda kutaura anechekuda kutaura fortnightinzwe zvakaoma uri pane matondisendera tiktok video yacho alright ndichatarisa hangu kuti tiktok video iri kufamba sei hanzi apa hapana zvemasamoni apa masamoni hakuna because vese vari kudhonzerana unoona nyaya ingoripo kutongogwa kusvika kumapena kana kusolva nyaya yacho amicably of which inini ndakatarisa kutosolva amicably tara chokwadi hapasi pese panoda kuchigai handi mazviona
pane pamwe kuti unonyatsoona kuti tika ndine zvekuwanda zvakawanda zvokuprotecta and these ones doesn't have anything to protect andika unongoita zvako let go, you've got nothing to lose. Problem ndekuti hatidi kubvuma kupusa, ndo pane nyaya. Hello Kola, edosisine chiri sei muche muri sei? ai ndangofonera ngoti ndiri kuzwa kufara munyaya dzevanhu igore rekungangugwa andikuziva kuti igore rekungangugwa igore rekungangugwa ndangofonera ngoti ndikufarira nyaya dzevanhu babai igore rekungangugwa musakangara nekuti igore rekungangugwa midway suzacho iri kuramba kuedha ndingikiri ndiananga chite edmi ajelini iri kuramba kuedha yadona handizivi kana titomborega gai timborega kukwidzai timbomirira chi mangwana acho handiti gai timborega kukwidzai because munozobvanganyura tirege kundai chirega timbomira mangwana tozotanga kuhwa kuti nokuti vanozobva nyangura mangwana ikazodzoka live pano hanimoda. Hello Kola, usadzikise gejo Kola, usadzikise gejo notozokanganisa kuti mangwana idzoke pano nyaya unozokanganisa kwakunzi tojachiwa todididi. Usadzikise gejo. Kola. Muzvinhu zvevanhu iweka muzvinhu zvevanhu izvi chako ndaiwe pazvinhu zvakuvata kokuti nguo pazvinhu zvavanhu Kola nezvinhu zvavanhu akada hako Kola upinda zvinhu zvevanhu anibodza chotega ndivhare veafrica vangarambwe. Hello Kola, ndiri raiturisei yakwanzvisi ndakufona zvangu nangoti nokukumbira imi mutoziva kuti munozviita itai kuti mutaure nachipo mutaura namamavheiunonachadaura chikunetsa chii chipo as long as murume wakari pasaidi ka panotonetsa anoda kutaugwa naye ari one chipo ari one pasina murume uyu because vese ka kutaura chokwadi right now I don't know what has been said and what handitika but the damage has been done kwese saka ngavachikuita zvavo even then they let it go honestly. Ngosi kuna amai vake kuna amai sauti handiti zvinorwadza une mwana mukomana. Yes. Kugara nemunhu wakurasa chipo isusu tine vana vakomana handiti ndinonzwa sei yes lava ina age but ndinorwadziwa mai sauti vanonzwa sei mwana wavo saka taurai nachipo hatirambe kuti akudana nabhenteni wake but pavasiri pakangwana pekuziva kuti achazoda kuva muroora wamai sauti nekuti ngosi ndo zvaadadi asisira pamangwana pekuti ndamukati memhuri ndichazoda kuona mai sauti saamwene vangu. Honestly, chokwadi pakaipa right. Saka guys chirega tiri kunovatatichiwa kuti mangwana kwacho kwanzi kwahendisamuko mamavhi vadhipisa ndosaka ndiri kuti hakuna zvokusungisana kutorana samoni because iyi vari kudhonzerana hadi kuona kuti maclips arekodwa vari kutodhonzera i50-50 saka hazvitomborina kuti vanotoitana masamu because vese vakudhonzerana kana mumwe atongotaura information yemumwe chete asi dei kuchinzi pane mumwe asina kutaura information yemumwe anomaona but vese vataurana mainformation manje itori 50-50 chitoripo kutaura chokwadi guys chitoripo right now chitoripo ka ndechekuti vadingirire kwakutongo pamuda wana anozvidiri anongozvidzikisa chete anongozvidzikisa kuti alright you know what ngazvipfuure ngazvidarike handimaona ndo chokwadi chiripo. Problem ndeyekuti tinoti munhu anoti akati akakumbira regerero kunzi watya kunatiwa ipapo social media but sometimes you lose nothing honestly speaking you lose nothing kuti zvingopera so that you move on because chara chokwadi nesana ngasina peace. Hello Kola makoti mukutendi wangu ari kuitwa seipo zvayasikada handizivi hangu handinyatsokuzva zvamangohwawo pano ndizvandangohwawo
ega akatotendeuka zvakatonaka zvinenge mufunge. Aiwa. Vasasidaro. Zvichanaka. Alright, aiwa zvinoita zvakanaka. Aiwa asi ndinoziva kuti iwe unogadzirisa zvinotoda exactly in fact zvinotoda kuti chipoka anoda kubatwa pasina mukomana. Pane mukomana hapana chinobuda. Honestly speaking, womuonesa ari ega odzokera kuna mama vhiva chovota ukaona kuchirega kuramba kwaomesa moyo zvinenge zvidari. Hanimona zvinongopera. That calling do yawinayo and you are going to do it. I know. But tete unobatsira ndabatsirwa. I know. Munobatsira ndabatsirwa. Ini ndaka understand chinhu one tete. Ndaka understand chinhu chete. Ndakatozozva ndati gwara number you lose nothing just kungofuta walk away. You walk away simple. Zvakanaka chero vanhu chechenjera tipati munhu wamutora nezvakeka is just minding your own business. You know, ndima kutongofuta munopenga. Ndakazoti kuti you lose nothing. Sometimes zvimwe zvinuka sitana nopinda nenzira dzakasiyana. Kungoti waraitwa wina. And then you go. Chandoziva inini wadaroka. The other party will feel guilty kuti pati zvandakaita paya. Nokuti akachiziva chokwadika. Animona pati zvandakaita paya anongoita guilty ega pangoda munhu one anongozvidzikisa. And handizivi hangu. Aiwa. Zvinoita zvakanaka. Because right now vaita even vaita square vese vatukana uyadurura uku handika vaita square. Saka pana nezoti ina ndadurura vaita square. Ya platform yokuti manje kana vachidavo body vachiita ground vagadziriswe. That's my prayer. Kuva nakuti mhosva adhipisa kudhara chipaka uya kadhipisawo nemuningi wachatika. Saka it's square now before it escalates further square. Pochisiwa platform kuitira ramangwana sezvataura kola kuti kana chizoda mukomana weJoshua achizoda kuti muroro wamaisa kuti zvichokwadi ngapasiwe gepu ramangwana. Ichokwadi. Alright, makoti warara zvakanaka. Thank you so much. Alright, tete muti say. Alright, titatu. Alright. Hanzini kwanzi chikuita nzokuita walk away agosekwa. Handi muri kuona ndipo pamune problem. Kana ukasekwa what do you lose? What do you lose ukasekwa? Unobve pana kambofuma kanona nzevere kuza sekwa ndenda singaseki pa social media. Ndinobvei because ndasekwa. Chero mukaseka mukadamuka mazino munongoseka 2 days zvadarika. Hapana chaunobva. Ndakatochimasta chigame ichi. Andipinduri nonsense. Anditarisi nonsense. Chero kukatagwa mashoko api. Ndinotoita kufuratira kudai ndotoita yandiri kutoita. Hanimona ndichitoita yandiri kutoita because I lose nothing and ndachandodona. Sometimes we have to learn to do that. Honestly speaking. Hi, Kola. Hello, Sismeli. Yes, Kola, what do you say? Mushe zviri sei ina hangu chandinongoda kuita aidha pana mhosva ndechekuti gudo guru peta muswe vaduku vakutye munin'ina uyo ari kukanganisa kudaro kuna puti vake but sometimes iye anogona kunge achimubhula munin'ina uyo otoitawo zvemadrugs izvozvo kuti anga achibudikira pachena kuti zviri kutaura mukoma hazvisirizvo because vanin'ina vedu ava vanonyatsotoziva masecrets edu kutaura chokwadi zvamwari saka zvimwe zvacho iye mukoma amukuru kauyo ngaambotidzikamei ende vanhu vemadrugs ava kazhinji kacho ane time yaanotosvika mukuita soba ochitaurwa naye kaipapo iye akada kuti haivhiwe uyo achitewa haivhiwe. Regaindonedza life mama vhiva kundibhipa. Regaindonedza life guys. Mama vhiva kundibhipa. Saka ndokubatai mangwana guys. I'll get hold of you tomorrow. Ndokubatai mangwana. Ndira ndimbotaura namama vhi. Ndokubatai mangwana. Bye bye.